vedare tinokuchingamidzai zvekare nemufaro pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kumabasa, kuri sei kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inzwai nyaya iri pano. So inini nemurume wangu tava about 2 months kubvawo zvatakadanwa nabankuru, but bankuru ava, even though he is the firstborn in the family that my husband was born into, but murume wangu iye ana baba vake, then ivo bankuru ava vana baba vavo, saka vanongosangana pana mai. So vakabva vazotidana kuno vakabva vati uyai munge muchishanda. This was after bankuru ava vashayikirwa nemudzimai wavo, but mai guru vatova almost 4 years kubva zvavakashayika. So apa ndangochinja hangu makore kuitira kuti nyaya yangu isazokasika kuzobatwa nevekuziva kuti ari kutaura ndiani apa. So mukoma takati tauya kunoku, nyaya yavapo ndeyekuti ivo bankuru ava vakazopinza murume wangu basa. Inini handisati ndava kushanda, not kuti mabasa haasi kuwanika, mabasa anotowanikwa because tinogara pacomplex, ivo vanogarawo pacomplex. Saka havatombodi kuti ndinge ndichitomboita kana mapeace job, because vanhu vazhinji vanotongouya kwandiri vachida kuti ndinge ndichivaitira mapeace job, because ndikangoti ndini ndega ndinongoswera pamba. Saka ivo bankuru the first time pavakaziva kuti ndinge ndava kuita mapeace job, vakabva vavava vakapopota mani, but havana popotera murume wangu. Vakangoti paya pavakaona kuti tainge tasara tiri toga, vakabva vavava. Ndikabva ndavakumbira ruregerero, ndikabva ndati andaizozvipama zvekare, vachiti kana ndikangoramba ndichiita mapeace job then vainge vachazondidzosera kumusha, murume wangu osara kuno. So ndokubva ndakumbira ruregerero. Zvino zvava kuitika mukoma ndezvekuti ivo bankuru ava vanoti vakaenda kubasa then vanobva vazodzoka kumba. Pavanodzoka kumba kuya vanobva vandiudza kuti ndinge ndichivatarira. Saka ndinoti kana ndikavatarira vanobva vanongedzera kuchinhu chavo, vobva vati tariraone mafutusiro vanobva vanongedzera chinhu chavo, vobva vati tariraone kuti chakafuta sei, ndikuda kuti ndinge ndichimbokubatisa, but pose apa zvangu ndinenge ndichingoramba. Now ivo vari kuti vari kuda kundipa mari, saka vari kuti vanokwanisa kundipa mari then ndobva ndarara navo. Vari kuti kana tikangorara kahwani vanenge vatova bo. Ivo vari kuti kubva zvakashayika mudzimai wavo amai guru havana kana kuzombogara vakasangana pabonde nemukadzi zvakare. Saka ivo vari kuti uturu hwacho hwakwira hwava murozvi hwavo, saka vava kutoita sekunge munhu ava kutotwanya. Ndo zvavakandiudza. Vakati hanzi munhurume kana akatora nguva yakareba asina kusangana nemunhukadzi pabonde anopedzisira ava kutotwanya. Saka vari kuti mainini ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira, otherwise ndinokwanisa kuzototanga kutopenga ndichipengera bonde. Saka handizivi kuti ndobvuma here. Ndakazovabvunza kuti saka mari yacho yamuri kuda kundipa imari. Apa ndainge ndichida kungoti vange vachingoregedza kuramba vachindinetsa. Saka vakabva vati munoda mari nai amai nini. So far handisati ndakwanisa kuvapindura, saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Zvinoita here kana kuti hazviite? Uye kune avo vanoti zvinoita, ndinofanira kuti ndinge ndichivaudza kuti ndinoda mari, please help me from confused mai nini. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amainini avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo amainini ava mucomment section. Hanzi kune avo vanoti zvinoita ndingavachaja mari bankuru kuti ndinge ndichirara navo. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu.
ininiwo ndiri murume ndine makore 37 years ekuberekwa, but yei mukoma mwana handisati ndava nemwana, handizivi kuti dambudziko chairo riri pai, but ndangoyawo nenyaya yangu, zvimwe kuda vedare renyu vanokwanisa kundibatsira. So inini pandakapindawo muno muSouth Africa ndakabva ndazotanga kugara pamba pevamwe gogo, saka vanhu vemunomo ivo chivanhu chavo like pamba ipapo pacho pandainge ndichigara chivanhu chainge chichiitwapo pamba ipapo painge paine pamwe panzvimbo painge pakavakirirwa ndokubva pazodzvarwa ruva. Saka inini ndainge ndisingatombozivi kuti ruva iroro ndo chainge chitori chivanhu chavo chekuti vaipota vachienda vobva vanodira doro paruva iroro. Saka mukomanashi nderimwe zuva ndakatoti zvangu ndabva kubhawa ndainge ndakadhakwa ndokubva ndadzura ruva riya. Saka gogo vepo vakabva vazondiona ndichidzura ruva riya, vakabva vatanga kupopota ndokubva ndatukana navo, vakabva vazondidzinga pamba pavo. Saka nguva yacho iyoyo ndainge ndichinyatsokuona kuti ya upenyu hwandainge ndichirarama hwainge kutori bo. Kunyange mumwe musikana wandainge ndichifambidzana naye, even though ainge ari wemuno muSouth Africa, but tainge tisina mascandals atainge tichiitirana. But kubva zvandakazotukwa nagogo ivavo vachiti ndainge ndavakanganisira chivanhu chavo, neniwo mukudhakwa ndikabva ndazovatuka, vakabva vazondidzinga pamba pavo. Ndikabva ndatoona kutoti upenyu hwangu hwakabva hwadhakwa, upenyu hwangu hwakasvika pakudhakwa zvekuti ndainge ndava kutorarama nekucherera mvura vanhu mulocation ndichipiwa ma2 rand. But nekufambawo kwenguva ndo pandakabva ndazowanawo basa pano papurazi pandiri kushanda ndiri. But even though ndava nemakore akati wandei ndichishandapo papurazi pano pandiri kushanda, pandega ndinotoona kuti murungu iye anotondiona sekunge ndisitombori kana chinhu zvachose. Dzimwe ndiri munhu anoita sekunge ari kungoramba achingotevererwa nerimwe zimunyama. Saka ndiyo nyaya yangu iyoyo. Zvekare chimwezve chakazoitika ndechekuti panguva iyoyo apo pandakazonyanya kutambudzika, ndine mumwe mudhara uyo wandakazotanga kufudzira mombe dzake. Saka mudhara uyu ainge aide mwana wake pandainge ndichiri kugarako kulocation, ndainge ndava kugarapo pamba pake. Saka mwana wacho ainge aine musikanzwa aitohura, but ainge asingahuriri mari, just kungova munhu uya anongofarira kurarwa nevarume vose. Saka inini naye takabva tazotanga kuwirirana. So ndainge ndisingatozivi kutoti vanhu vemuno ivo kana ukarara nemukadzi anenge aine pamuviri pasiri pako, then unobva wabatwa neimwe sick inonetsa kurapika kwayo. Mukomanashi ini ndainge ndisingazivi kuti munhu uyu wandainge ndichirara naye iye ainge atova nepamuviri, because ndakazototanga kunzwa kuti kumabhora kwangu uko kwainge kurwadza achizvimba, but at that time ainge asati anyanyisa kuzvimba, ainge achisinina mvura zvekare. Saka ndaingoti zvimwe kuda kusweta, then paakazobvisa pamuviri mukoma ini ndaifungidzira kuti munhu ainge ari kumaperiod. Saka ndainge ndichimunzwira havi musikana uyu akati ari kumaperiods kudaro, since taingogara tichingosangana pabonde kunyange ari kumaperiods. Ipapo manje ndo pandakabva ndazonowira, ndo zvavanotaura ivo vanhu vekumaarea kuno kwandigere vanoti kuwira. Saka ndakabva ndazowira ipapo pacho pandakarara naye ndichifungidzira kuti ainge ari kumaperiods. Izvo ndainge ndichitokweva tsvina because ainge abva mukubvisa pamuviri. So mushure mekunge ndapedza kurara naye ndo pandakabva ndanzwa kuti musana wangu wainge uchirwadza, ndichita sekunge ndainge ndichinzwa mabayo. Mangwana acho mukoma kana kumuka ndainge ndava kusatombogona kumuka, then ndikabva ndaona kuti ndainge ndava kutanga kuchururuka, zvimwe zvainge zvakaita kunge hurwa kusika rudzi kwangu uko. Ndakaenda kuchipatara, but ndikabva ndapiwa mishonga, but hazvina kana kumbogara zvakabatsira. Saka ndakabva ndazotaura neumwe mudhara ainge achiitawo zvokun'anga wemuno muSouth Africa, ndiye akabva azondiudza kuti ndainge ndawira, siki yacho iyoyo vanoiti kuwira. So akabva azoti ainge achida mari, ndokubva ndazomupa mari iyo yaainge achida, ndokubva tazoenda musango tikabva tatsvaka mushonga wacho uyo waainge achiti ndo waainge achida kuti ndinge ndichizounwa. Takabva tazodzoka kumba kwake, ndokubva abika mushonga uya ndikabva ndanwa. Ndokubva vandiradzika pasi, mukoma ndakabatwa ndakaita zvekutsimbirirwa, ndokubva atora munhenga uya wehuku. Saka akabva
ndakatanga kuisa munhenga uya wehuku achiusundidzira musikarudzi yangu paya patinoita napo weight kusvika munhenga uya wapinda. Apa zvainge zvichirwadza sei? Nhasi uno ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinobva ndanzwa pain yandakanzwa ipapo, but mukoma murume uyu ndiye akazotondibatsira because akabva azoenda akanobaya pacho apo paainge achiti ndo painge paine dendere racho rehurwa ndokubva watushuka mukoma. Ndakabva ndatanga kubuda humwe hurwa hwainge hwakazangana neropa ndokubva manje ndachizotanga kuita weight. Akabva ati zvaita ipapo mukoma ndainge ndatova nemazuva akati one day ndisingaite weight, ndisingaite tsvina, but ndinyatsokunzwa kuti weight yava kundirwadza ende ndainge ndichinzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichinozvibatsira, but ndaiti kana ndikaenda kutoilet hapana kana chaimbobuda. So handizivi kuti pane zvose izvi zvakaitika kuti ndo pakabva dambudziko rangu here, because I have tried mukoma kuti ndinge ndichirara nevakadzi vakasiyana-siyana tisingashandisirani dziviriro kuzotonosvika pakutonotora musikana chaiye kuzimu mushure mekunge ndafungidzira kuti zvimwe kuda vakadzi ava vandiri kudanana navo vemuno muSouth Africa, zvimwe kuda ivo vanenge vachishandisa mafamily planning avo muchivande, but ndakabva ndaenda ndikabva ndanozvitorera munhu wangu mukoma. Ndakanotora musikana uyo ainge achiri muform 3 ndokubva ndamunyengerera ndikabva ndauya naye. Iye hakusi kunzi ndainge ndichimuda, but ndakatongotarira ndikabva ndaona kuti kumavillage ekwedu ndiye munhu anonyanyisa kutambura. Ndikabva ndataura naye ndokubva tatiza tikabva tauya kuno mukoma. Takati tauya kuno kana kurara naye ndainge ndisati ndatomborara naye, ende pandakazonorara naye ndikabva ndaona kuti ainge achitori musikana ainge akakwana, but ipapo ndakatombofara ndikazviudza kuti zvangu zvaita. Ndakagara naye for almost 1 year kutoti nhumbu ndikabva ndaona kuti zvainge zvaramba. Kana iyo akabva azonditiza ende patakazosangana akabva azoti ndakatongoona kuti zvakafanana apa ndikutadza kukuzvarira. So pacho pandakazosangana naye ainge atova nepamuviri, saka zvinhu zvinondirwadza. Saka handizivi kuti vedare renyu vangandibatsirawo sei. Zvaizvezvi ndinoendawo hangu kuchechi, but ndaneta mukoma. Handizivi kuti kana ndikambozamawo kune vanoita zvechivanhu ndinokwanisa kubatsirika here. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakawira, ndakaita bonde nemukadzi ainge abvisa pamuviri ndikafungidzira kuti ainge ari kumaperiods. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndo zvataigara tichingoita, taingogara tichingoita bonde redu tiri kumaperiods pakani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndiri mudzimai uye ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndainge ndimbori munhu uyo aifarira zvechivanhu chaizvo. Nanhasi uno mukoma hakusi kunzi ndiripo pakuda kushora chivanhu, but I think kuti zvinoda vanhu vakasimba, because zvakaitika mukoma ndezvekuti isuwo semhuri takabva tazosarudza kuti taifanira kuti tinge tichidzokera kuchivanhu chedu, but mukuzonodzokera mukoma takabva tazotanga kuvhendenyurana nezvimwe zvinhu zvekuti takazoona kuti hataizombogona kuzvikurira, because avo vakaenda kudhara ivo vainge vaine mhosva dzavo idzo dzavainge vakapara, idzo dzatainge tava kunzi taifanira kuti tinge tichizodziripa. And it pains me a lot mukoma. Ndine brother yangu uyo ainge asingatombodi kuita get involved in all of these things, achingoti guys ngatinamatei, ngatisanei nazvo izvi zvatikuda kuita izvi. But mukoma ndakabva ndazomukumbira kuti iye sababa, he was the one aifanira kuti ange achizotitungamirira, because he was the eldest in the family. Ndokubva vazopfuma mukoma. So mukoma takatangawo tichatevedzerawo magrupu echivanhu aripo paFacebook, tichitevedzerawo tichitokandawo bute pasi uye tichitoritengawo kunoku kwatiri kuCape Town, uye zvekare tichitevedzerawo mashows evanhu vanodzidzisawo zvechivanhu. Handikuti vanodzidzisa zvechivanhu vakashata, but mukoma it depends
nemafamilies. Muchiona vamwe vabereki vedu vachisarudza kuti it is far much better kuti vange vachisiyana nazvo zvechivanhu, because ivo vanenge vaine mamwe masecrets emumhuri avanenge vachiziva, vobva vasarudza kuti vange vachitizira zvavo kuchechi. So at that time isuwo sevana hapana chatainge tichiziva. Mukoma, the moment yatakatanga kudira bute pasi ndo patakabva tatanga kuconnecta zvekare nemweya iya iyo yainge yakatomboda kuparadza dzinza, because madzibaba edu akaenda kune avo vainge vakaromba, but mushure mekunge varomba vakabva vaona kuti zvinhu izvi zvavainge vachiita zvekushandisa mishonga zvainge zvisina pundudzo, saka vakabva vazotendeuka. Isuwo mukoma takangokurirawo muchechi yeForward in Faith, saka vana baba vedu vainge vatori nemachira avo awo avainge vakaenda nawo pavakatendeuka ndokubva azopisiwa machira iwawo. Vamwewo ndo vainge vakangonohwandisa, vamwewo ndo vainge vakangoenda vakanosiya machira iwawo mumapako. So mukoma, zvinhu izvi manje takabva tazotanga kuzviroteswa. Vamwe ndo vainge vachiroteswa machira iwawo awo ainge akavigwa mumapako, vamwe ndo vainge vachiroteswa tsvimbo zvekare dzainge dzichinzi dzainge dziri mumapako. So patakazoenda kuZimu takabva tazotanga kufamba tichitora machira aya zvekare netsvimbo dziya tisingazivi kutoti tainge tava kutotora zvikwambo izvo zvainge zvakatoraswa nemadzibaba edu tava kuzvidzosa mumhuri, because ivo madzibaba edu vainge vakaita zvekutengera midzimu vachida kuti zvinhu zvavo zvinge zvichiita very fast. So mukoma takabva tazotora machira aya, then hanzvadzi yangu ndokubva yazotanga kurwara. Hanzvadzi yangu yakati yarwara tikabva tanzi ainge achirwariswa nemudzimu, ndokubva tazoenda pamba peimwe n'anga. Apa n'anga yacho iyo yainge ichingokoshesa mari kunze kwekuti inge ichinyatsokuvheneka kuti inge ichiona kuti chainge chichirwarisa hanzvadzi yangu wainge usiri mudzimu asi chainge chitori chikwambo. Ndokubva zvanzi mudzimu uya wainge uchifanira kuti unge uchisvitswa. Pakabikwa doro mukoma, mari dzikabuda, chikwambo chiya chikabva chataura. But murume wangu manje ainge aripo akabva ati matauriro aita mudzimu uyu handina hangu zvakawanda zvandinoziva, but ichi ndo chinonzi chidhoma ichi. But akazotondiudza tatova kunoku, tadzoka kunoku. Apa hanzvadzi yangu uyo ainge achinzi aifanira kuti ange achizopora nekuda kwekuti mudzimu wainge wataura. Mukoma akabva atanga kupenga, ende takaenda naye kumusha munari right, but tikazosiya munhu ava kupenga. Tadzoka kunoku murume wangu akabva ati ini munomo izvi zvebute nei handichadi kuzviona, nekuti apa pakapa munenge muroda kutotambwa 10 knot nemweya iyi iri kuzviti midzimu yekwenyu. Mukoma, murume takatombonetsana mushure mekunge atora bute akabva ati iwewe kana uchida kuita zvemabute ako iwawo then iwewe uchange uchizozviitira panze. Ndokubva aenderera mberi achingonamata, but minamato yemurume wangu ndo yakazondiponesa inini, because mushure mekunge bhudhi vazoshayika takatoenda tikanovachema ndokubva tavaviga tikazodzoka kuno. Hei mukoma, ndo pakabva pazotanga hondo yose. Bhudhi ndainge ndava kutovaona 1 on 1, nanhasi uno mukoma ndinogara ndichingonzwa kutya, because bhudhi ndaiwanzokuvaona kubasa apa pamba pacho pandinoshanda. Imba yacho ine upstairs. Dzimwe nguva ndaiti ndiri ku-upstairs dzimwe nguva ndaiti ndiri ku-upstairs ndichishanda mukoma, ndaibva ndatonzwa bhudhi vachitotaura vatori ku-downstairs. Ndakazovaona one day vainge vakabata banga, chipoko chavo mukoma ndakatochiona live and direct. Pandakavaona ipapo vakabva vati vainge vauya kuzonditora, ndokubva vanyangarika. Then usiku hwacho ihwohwo, because ndakangoti ndichingosvika pamba ndokubva ndaudza murume wangu inini ndakabva ndatora bute ndokubva ndabuda panze, ndokubva ndatanga kumwaya bute riya pasi ndichitaurawo nevadzimu, because ini ndainge ndichitozviudza kutoti pane ainge akuvadzisa bhudhi, because bhudhi ndo vainge vachinzi vainge vaine mudzimu wemumusha. Saka ndainge ndichitotaura nemadzitateguru angu kuti vainge vachiuyawo kuzorwa hondo idzi, vachindirwirawo hondo idzodzo. Murume wangu tisati tarara akabva ati ngatinamatei, ndokubva ndangopfugama, but ndainge ndakangonyarara zvangu. Somewhere around 12 midnight ndipo apo bhudhi pandakabva ndazoona chipoko chavo vakatopinda mukoma, vakabva vati vainge vatumwa, vachiti vainge vatumwa kuzonditora. Mukoma ndokubva tazotanga kurwisana paya. Inini at that time ndainge ndisingatozivi kuti ndainge ndatorohwa nemamhepo, because iye murume wangu anoti
akatanga kungoshinyira. Paakamuka ndichishinyira kudaro ndichiita sekunge nyoka, ndo paakabva aona kuti ndainge ndava kutopupuma furo. Murume akabva ati iye akabva azotanga kunamata achingoti, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I cast you out. Mukoma, from 12 midnight until 3 a.m. ndo pandakabva ndazokurira chipoko chehanzvadzi yangu. Pose ipapo tainge tichingorwidzana because ndainge ndichiti handisi kuda kuenda, ivo vachizama kuti vange vachindibvuta kuti vange vachienda neni. Saka simba iro ndainge ndichiriwana nekuda kwekuti murume wangu ainge ari busy achinamata. Saka saka vavakidzani vedu pavakanzwa murume wangu achinamata vakabva vazouya ndokubva vatanga kubatsirana nemurume wangu kunamata. Kuma 3 mukoma pandainge ndava kunzwa kuti iko zvinozvi simba handisisina, ndo pandakabva ndazopepuka ndikabva ndaona kutoti ndainge ndakatounganirwa nevanhu vainge vachindinamatira including my husband. Saka izviwo ndo zvakaitika mukoma, my journey going back to my roots and coming back to Christianity. Handisi kuti chivanhu chakashata, but it depends with the family. Saka kune avo vanenge vachida kuitawo zvechivanhu, tangai mambo tsvakiridza history yemumhuri menyu kuti avo vakaenda pane zvimwe zvakashata here zvavakasiya, because isusu madzibaba edu including my father vainge vainazvo zvinhu izvozvo zvavaishandisa kurimisa, but ivo manje pavakaona kuti zvinhu izvi zvakashata ndokubva vazotendeuka. Ende isuwo nekusaziva ndokubva tati regedzai tinge tichienda kunotora tsvimbo dzacho idzodzo dzavakasiya vakaviga mumapako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Anzi my journey back to my roots and back to Christianity. Pakaipa. Yei, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Anzi chivanhu hachina kushata, asi it depends with the family. Kana kwaunobva, kana kuine zvinenge zvakamboitika kudzinza rekwako, iwo paunozotanga kuti ndikuda kuitawo zvechivanhu, zvinhu zvaizvo ndo pazvinobva zvazototi chance given. Please tell me what you think in the comment section.